ndoda ulimi hwemurume wangu. Makore magani? 45. Chi? 35. Dai, taura tizwe yako. Vereka. Samba mati. Zvikanzi bhucha ndichakwanisa kuvhura sida kuvhura chishoko asi muchishopu ndaona musikana ari kutengesa ndati musikana wakamwana kuti zvanzi ndikamutora aishandirana mama achitengesa matokeni zvanzi ndikati saka mawirirana kuti yaona ndimutsiro mota tonewe zvanzi andawirirana naye pachi $60 ndikati akuraita zvirakuita ndobva ndagara ndobva ndati pakadzoka kubva kubva mari yevana vechikoro zvikanzi kicheni musezvekukupai mari chingoshandai makadaro nepakicheni kwenyu ichibhadhara rendi ndati alright saka kubasa kwenyu kwacho hakusi kusimuka here zvikanzi ndinoda ngoti kana zvasimuka munozogona ndakusepresa munozouya ndoda kuvandudzwa kuti shopu yose kuri kusimuka mupedza ndozovhura chi pangu kutengera chuma ndikati alright ndobva ndagara ndobva ndazoti mishamwari yangu ndobva ibva kuchimai ndobva yauya mwana kurifu taura panyaya yako asvika shamwari yangu ndopakandibudza kuti imwe muchakagara munhu ari kudana nemurume wenyu vamurudzi mushandi ndiyakutogara nemurume wenyu ndobva ndatoenda kuti ndotosvika magumbezi angu akaine murume wangu vandingatosvika vanga vachitoti vanga vakawaridza ndobva ndavashedza ndikati mari makaona here mari kaine murumechiwa mari ndakaiona ndikati saka imi pamari yangu makaona here mari zvinoti vanikuendito ndikati chiverengai zvinhu zvenyu zvemushoko kuti mari ndobvaona zvinhu zvemushoko zvakakurisana $66.40 Yasaka pa 3 months mwawana mune mari $966.40 imimi kufunga kwenyu murume wenyu asingaoikana nemari kundo maiti kudii zveshuwa kakabudisa zvinhu zvavo zvinyowani zvairatidzwa kuti ngakatengerwa foni yavo magumbezi avo nechimonaki chavo ndokutakura zvavo zvakadaro ndobva ndatora foni yemurume avo ndobva wafoni pafoni yemurume kutanga mufuka chibeche chako haunake chichiaishambira pafoni torinambuya nasekuru kuti ndinogona kutogadzira chitokutaura kufoni pako ini ndobva ndazoti saka kana zvakadai ndakaenda kutora protection order ndobva ndaenda ndobva vatsurwa kudaro vakabva vanditi inini bvandazoona bepa rekusamoni yauya kusunga kuno panati inini hangu maitiresa kuti inini pamari yangu yangatosvika wana 120 muchirarama muchidya ndisina chandiri kudya inini ndangoda mari yangu kuita $2,000 kana kuti urume hweurume wangu handizozoroka pomwe ndipa 3 months semuchisafatisikawo nemurume ndisina chiyandiri kubhenefita kubva mari yangu yakakadona nemurume wangu imi ndimaproclama ndimakutoda kuti kupuwa kuti kubva mukusafa pasipandiri chimuuzwa kuda urume wangu woku taurisa lili adzipe zvawakaiswa ina ndina wandowana enda ndizoti unotengeswa ini nditoriwo munhu akatokonzerwa akatodiwawo semunhu angasina murume ndakabva ndadawo murume ndaidawo musha andidaidawo musha murume wako ndiye akandikunza kuti adipe urume wako kuti ngavachandibhadhira pamari yangu yavaishandisira ana vese kuti kwane mari yangu yangaipa mari yangu ndazvona iri $966 nemugana vasina 2000 ari kuti murume wacho ushedzei Charles wewe ndiunoziva zita rake wakatora nguva yakareba seusingawane bonde 3 months unokodzera kutaura murume wako uneshuwa ende unokodzera mwana taura tidzo pamwe tisina chekuwana kumba kana chikafu chevana kana kubhadharwa rendi kana school fees dzevana pa 3 months isidzo yovachidya mari yangu yachiiswa chitengeredzo vari vaita iwe unonzani Lilian iwe unonzani iwe muudze watanonzani muudze charisi kuti zvanzi ndikuda urume wangu wawaindisa kwauri nomukadzi wako Charles ndikuda urume wangu wawaindisa pandiri naseneta Chitimu
Alright. Nasa ndira judgment. Ane kodzere kutaura ururimi wake anoda kuzodisa murume wake. Mune yamuswadzari yeparijaki. Wachinzwa? Hakuna enda kupotana. Hakuna enda kunorovana. Une kodzero kuti hakuna kuti unoda zvinhu zvako. Zvawaishota nenguva. Asi aido murume mukairo bonde futi. Uyu ndiye akatengesa urume. Mwanzo? But unoya kudarika mambo vanozvipedza tondiwa. Chienda. Tora murume wako uende naye.